tanga. Hi guys, my name is Evidence Chihera, aka Team of Gossip, aka Mama Juju. Guys, tirikuenda kuna surprise. Mukadzi wangu ndakakuudza iwe watiri kunotengera chinzvinhu zvemumba. Wandakaona ndaenda kunotsvaga makuwha kuepworth. So tamutengera zvinhu zvese asi kuziva kuti chii chiri kuitika. So ndikunomutora ndoti ndoda kuti tikutengere grocery then zvinhu zvosara zvichiiswa pai mumba. Toda kuona reaction yake kuti acha react. Hi guys. A grand boy on you say? My window. Here you are, no, you are so. Don't you say anything? I want to know. Mama wangu, and I wear na mama wangu. Jono tsi, kana tozoda. $3. Sada rukani. Eh. Skana, apa doka bedroom kaka. Doka mbeda. Apa doka bedroom kaka. Apa doka kitchen kaka. Wow, kata wote wose kutengi sama plastic. Zvisinga wori worish. Ngati ndikabopinda nezvisinga wora inenge zvinogona kusuka zvakanaka. Saka apa patotorwa 20 liter 1 yakadai. Kazviri kutoita nei mwanangu. Chatanga ka. Mwanangu ina ndisi kuda kugara main kudzi. Hamusoda kugara mwana. Mukononzi kudini? Tete kudzi. Ndaunomira muna kutoya nei kuna. No more corner, look at a minimum to move on the scan. Never. No, I'm not mama, say. I want to marry my lord is there. What are you going to do?